Alright, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwa mukadai muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Tinokutendai nerutsigiro rwamuri kutipa misi nenguva. So chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake chiri kupfuurira mberi. Tinokutendai zvakare nekuramba muchichitsigira chirongwa ichocho kuti chinge chichipfuurira mberi tichibatsirawo avo vari kutsvaga hama dzavo. Saka pachirongwa chinochi tinonyanya kukurudzira kuti kana uchinge uine hama yako yauri kutsvaga, farira kuona chirongwa chinochi, zvichida unogona kusangana nehama yako. Zvakare tinonyanya kukurudzirawo kuti kune avo vari kutsvagawo hama dzavo, uyai tinge tichiisawo nyaya dzenyu, zvichida pamwe unogona kusangana nehama yako. Tinotenda Mwari kuti vanogona kutibatsira zvinhu zvikafamba zvakanaka. Saka tinokutendai muri yeZimbabwe, tiri kushanda nemi muri kwamunenge muri ikoko. Mukanzwawo zita ratinenge tataura muchiriziva, kasikayo kutitaurira kuti zita ramuri kutaura pamwe munext door wenyu. Zvichida iye hapana chaanenge achitozivawo kana kuti ari kutotsvagawo but haana kuziva kuti anotsvaga sei. Saka tinotenda nekufamba nesu kwamuri kuita. Nhasi panapa ndina mukoma wangu wandakagara nawo pano, watoda kuti timbonzwawo nyaya yawo kuti yakamira sei. Kana tichinge tainzwa tokwanisawo kuvabatsira kuti zvinhu zvedu zvinge zvichifamba zvakanaka. So chirege tipinde munyaya yedu zvizere. Akoma makadii? Makadii nyuko. Ndinofara hangu, kuri sei kumba? Kumba kuri tsvene. Handitika. Alright, imimi munogara kupi we munonzani? Ini ndinoitwa Terence Musa, ndinogara kuGoromonza. Alright, ndauti mutisimudze voice renyu kuti rinyatse kunzwika. Munonzi Terence Musa? Ndonzi Terence Musa, ndinogara kuGoromonza. Okay. So nyaya yenyu yakamira sei? Muda kutsvaga baba here kana muda kutsvaga mai? Apa ndoda kutsvaga baba. Okay. Ndizvozvo. Alright. Muchidimbo nyaya yenyu muchida kutsvaga baba zvakafamba sei? Mune makore mangani imimi izvozvo? So far ndine 30 years. Mune 30 years? Yes, ndizvozvo. Alright, baba makaparadzana nawo sei kana kuti mungatitsanangudzire nhoroondo yacho kuti zvakamira sei kuti muzenge muchitsvaga baba wenyu? Okay. Baba vakasiyana namai, anofunga ndichiri kumagrade 1 grade 2. Okay. Ndisati ndada kunyatsoziva kuti zvinofamba sei. Vasiyana kudaro, baba chiminzi mataura atinongozoti hanzi vakasungwa ndokusiyana kwavakaita. Okay. Saka pavakasungwa mai ndo pavakauya kuGoromonza. Tikatanga kuchengetwa namai vaamai. Hanzi amai vakauya kuGoromonza gore ripi? Kana ndisingakanganisi nofunga kuma 1999 1998. 1998. Ndizvozvo. Okay. Pamatanga kuchengetwa naamai? Tanga kuchengetwa namai vaamai. Amai vangu vaishanda mutauni. Okay. Amai vangu vanonzi Miriam Chambukira. Ani? Miriam Chambukira. Miriam Chambukira. Ndizvozvo. Okay. Then havana kutora nguva yakareba vakapaita wabva washaya futi. Iwo mama? Ndizvozvo. Okay. Saka mukubvunza hapana changwa watitsanangwe pusina achiri mudiki. Saka kukura kwandaitawo ndichengetwa nambuya. Ambuya ndo pavakanditsanangudza vachiti baba wako vanonzi Alexander Musa, vari kumasvingo. Okay. Ndo matsananguro vaiti vari kumasvingo. Hanzi vaingoti hanzi ukasvika paRutsanzu then unonzi kwaMuza here village yacho handinyasoziva. Village racho rinotonzere kwaMuza? Ndizvozvo. Kumasvingo ikoko? Hanzi ukasvika paRutsanzu. paRutsanzu. Unonzi kwaMuza ndikupi. Because vakamboticha ku standa kuti ndichikanga simuri mutauni mo. Iwo baba? Hanzi wangu wari mudzidzisi? Wangu wari teacher. Okay. Alright. Saka muchinzwa nhoroondo imimi zvainzi baba wengu ambosungirwei nemapurisa? Baba hanzi vakapomerwa mhosva yekuti vakabata mwana chibaro anga grade 7 waiteacher. Okay. Wachibva watoendeswa kujeri zvekutondopika? Zvekunopika. Okay. Saka mai vakabva vangotsamwa ubva uya kumusha kwamai. Ndokuparadzana kwawakaita? Okay. Saka gogo wachitaura nhoroondo yavo wakati wakazonzwa here kuti baba wakabuda mujeri? Ipapo vakabva gogo vakazongoshayawo. Okay. Ana sekuru vamwe vari kuSouth, vamwe vari saka communication yacho inonetsa futi mukurarama. Alright. Alright.
Saka imimi mambokurawo kumashure uko makamboitawo ere tsvagiridzo yekuda kumbofamba kuti mumbonzwa kuti pamwe baba vanogona kuwanika zvakamira sei? Ya ipapo ndakambonyora zvirongwa zvekumaredhiyo zvatinonzwa matsamba wati saka nanhasi hapana feedback. Hapana kana akambouya achimboti musenemu yamuri kutaura togona kuiziva? Bhozi pane umwewo tichawo akambonditaura achiti wamuzi wacho wakawandisa. Okay. Saka zvakangopera mune izvozvo handina kuzofamba futi. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda. Mati wainzani baba? Vainzi Alexander Musa. Alexander Musa. Ndizvozvo. Wachibva kumasvingo? Wachibva kumasvingo. Alright. Uri kwaGutu. kwaGutu. Ndizvo, kwaGutu. Okay. Alright. Saka izvozvizvi munhu asara anogona kunge achiziva imwe nhoroondo ndiani hapasina aripo? Hapana, guku ndovaiti tsanangudza vachidaro. Okay. Wazini ndakangoberekwa neni hanzvadzi yangu achimudiki about 24 years. Izvozvizvi? 24 years. Okay. Alright. Saka imimi izvozvizvi maane muri? Ipapa ndine mudzimai ndakatoroora igore rakapera. Okay. Saka mune vana vangani? Mune ndani muri. Musati mane muri? Pamwe ndo zvinhu zvekusakisa kuti tisave nemuri hatichazive. Alright. Asi imi makazvitarisa munoona kunge fanika zvine zvimwe zvinhu here zvazvinoita kunge munhu usingazive dzinza rako zvekuita kuti upenyu hunetse kana kuti zvifambe zvakadai? Ya ndoona sekudaro bhozi mukufamba unenge uchingotaura kunzi tsvagai hama dzenyu. Izvi zvinhu zvakadai ndo zvekusakisa kuti zvidai. Mukatsvaga hama dzenyu dzinoita kuti zvifambe zvakanaka. Pamwe anogona uchinge wakasunga upenyu hwako kuti usafambe mushe. Ichocho ichokwadi. Alright. Saka mudzimai wenyu akazvitambirawo sei muchimutora? Ini mudzimai wangu akazvitambira musha bhozi atori pakuda kundisimbisa kuti nditsvage hama dzangu. Ndinodai mawena aikatambomunzwa kusaidi kwa. Aiwa ndisvozvo anenge ari kubasa. Alright. Aiwa, hapana chakaipa. Aiwa, tinotenda Mwari kuti dai Mwari waigona kutinzwawo kuchema kwedu vachitibatsirawo bhozi pamwe pacho kuva usina dzinza rako zvinhu zvinorema. Saka kufunga kwedu isisu tinogona here kuva tine fungidziro yekuti baba vanogona kunge vakasara pawakaparadzana namai wakatoita imwe mhuri? Zvimwe zvinogona kudaro. Zvinofungira kudaro. Saka imimi hamuna kumbonzwa kuti wakamboita imwe mhuri kana kuti umwe mwana wao wakamboita anonzani? Information iyi haina kusvika? Haina kusvika. Bhozi ambuya matauro vaita ambuya vakatichengeta vaingotaura kuti baba wako ovhiya sinofunga pamwe ari mujeri. Bhozi dai wanga asiri mujeri dai wakauya kunoko. Pamba waitopaziva? Pamba waitopaziva. Ende pamba pacho ndo pachiripo nanhasi? Ndo pachiripo nanhasi. Zvekuti baba pamba waitopaziva zvekuti waigona kutouya pamba wachitoti zvinhu zvakamira zvakadai. Ndizvo zvanzi panganditori mucheche pacho hanzi vaitombouya here vachiona pamba. Saka ivo nematauro vaita vaitoti maybe pamwe wakaita sei vakatozopinda mujeri zveshuwa. Dai kunzi vanga vatisi mujeri dai wakauya kuno. Okay. Asi tingati here isisu kufunga kwako iwo wakazvitarisawo ungati here baba vanogona kudaro vakatsakatikira mujeri? Ya ndozvezvimwe futi pamwe vanogona vakafira mujeri pamwe zvinogona kudaro. Okay. Saka wenge wasina here dzimwe hanzvadzi kana vaninginani wakoma? Hamuna mbonzwa zita ravo? Ndakambonzwa bhozi kumba uku handichiri mudiki handizi pani pamambotori mune makadhi acho ndafunga akatsva pakatsva imba. Imba yenyu yakambotsva? Ndichiri mudiki akatsva. Okay. Ana bamunini ana tete anani akatsvira mba. Okay. Ya bhozi dai kungoronzi taiziva kana vanin'ina vavo kana vana mukoma vavo zvaigona futi kutibatsira kuti tikwanise kuronda kuti kuziva kuti nyaya yedu tikataura zita remukoma wavo totaura zita remunin'ina vavo zvaigona futi kutibatsira kuti taigona kuvawanira pape. Okay. Asi hazvina mhosva kana pane munhu hapashayikwi. Aiwa ndizvozvo. Kana vachinge variko vari vapenyu kana zvichinzi wakafa hakuna munhu wakabva wangobarwa wari 1. Aiwa zviite. Vanin'ina hanzi wanga wanawo. Vanin'ina vangu vainawo? Ana tete vakanga varipo. Mati senemu ndiani?
Muza. Iwe zita ra wainzani? Alexander Muza. Ndisoso. Alright. Aiwa tinotenda Mwari. Hanzi waibva kumasvingo handiti? Waibva kumasvingo. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuinzwa nyaya iri panapa apa. Yakati omei bosi, hatisi kunyatsa kuzowa information yakakwana kuti baba wedawa Alexander Muza tichinzwa nhoroondo mukomana achitaura kuti baba wakambosungwa. Saka hatisi kuziva kuti wakazobuda here mujeri, asi toziva kuti kunenge kune vamwe vanin'ina, hanzvadzi nevakoma vanenge variko. Kana muchizivawo munhu anonzi Alexander Muza, tinokumbirawo kuti mutibatsirewo kuti tokwanisa kuwawana sei. Mukomana ari panapa uyu ari kuda kuziva dzinza rake. Zvakakosha kuti munhu anga achizivawo dzinza rake. Hazvina mhosva kuti haanake information yakanyatsa kukwana kuti tinyatse kuziva kuti baba wakabuda mujeri here, ko mukoma wacho wainzani, munin'ina wacho wainzani. Vamwe wacho waiziva information ndo havasisipo, wakaparara. Iye angoroona information yake iri kusvikawo paari kudini, paari kusvika. Saka so tinenge tichida kubatsirwa mhuri yeZimbabwe kuti Alexander Muza kana muchimuziva anzi aibva kumasvingo ndokunge kuri kumusha, mokwanisawo kutibatsira. Kuona mama wenyongo asina dzimwe hanzvadzi here? Hanzvadzi dzangu dziripo, ndafunga dzasara 2. Saka ipapa vamwe vari kuSouth, vamwe vari kuBulawayo. Hatina communication yakanyatsokwana. Hamuna communication yakakwana? Hapana. Chiri kunetsa kuti vanhu vandaitoti linge inavo ndemukoma wamama. Apa wakashaya. Wakashaya futi? Wakashaya. Saka imimi makakura nambuya? Takakura nambuya, amai vamai. Kubva mune makore mangani? Kubva kuma 2 years. Kuma 2 years? 2 years, wani huko. Alright. Saka maigara sei kumba nambuya? Maigara zvakanaka here kana kuti zvinhu zvenge pamakatangira kuziva? Pandakatanga kuziva zvinhu zvanga zvakaoma zvaasina kumira mushe. Because even kana kutoona chikafu chokudya panga pakaipa. Kana kutoendawo kuchikoro panga pakatoshata. Tingoitawo zvekudai nekuda kuti wande kuchikoro. Pacho ndaitoenda kunoshanda kumapurasi kuti ndikwanise kuenda kuchikoro. Ndipedze form 4 ndazongoregister masubject mashoma kubudisa nekuti panga pasina mari. Saka chii chakanyanya kunetsa kuti muitadze kuita communication nana sekuru? Ina nditozive matoro, because nyaya ndakatombovatsanangudza nongoti mudhara wako anga asina kubhadhara pfuma. Mudhara wako anga asina kubhadhara pfuma, iwe watove kuno. Saka mukufamba mukukurawo munhu unoida kuziva hama dzako zvakamira sei. Iwe anongotaura kuti mudhara wako anga asina kubhadhara pfuma. Mudhara wako asina kubhadhara pfuma ndozvaanongotaura. Alright. Saka izifi kuti wari kuedza kutaura kuti mudhara wako anga asina kubhadhara pfuma, saka iwe wafanira kuziva dzenza rako? Ndondoona sekudaro. Because kana zvichida kutaura nematauro akadaro. Alright. Imenge mawaudza here wana sekuru kuti wana sekuru, inini ndiri kufunga kuti ndikatsvagawo dzinza rangu zvinogona kundibatsira? Munhu andakambotaura naye hanzvadzi yangu yandiri kutaura iyi, kuti ndoda kuenda kwaPwete chipata, ndo munhu andatsanangudza kuti ndo dziripo. Alright. Hamuna kuburikidza muchiona connection yenyu, ukama hwenyu hamwe nawo? Yakamira sei panonetsa. Ndizvozvo. Alright. Saka nhasi mimi tikuti mimi nhasi marwara kana kuti nhasi mawana dambudziko anokubatsira ndiani? Tongoti pari zvino ndakabesana kuti hanzvadzi yangu ndiyo itori hama yangu. Asati aroorwa? Akaroorwa zvake. Ane wana wangani? Ane mwana 1. Alright. Alright. Ko mbuya mati mbuya wakashayika? Mbuya vakashaya kuna 2020 2019. Wakashaya. Inhoroondo. Saka imimi zvadaro so masiwa muchicheketa nambuya, pakafa mbuya makaendako? Apa ndiri kugara pamba pana mbuya ipapo. Ndopandakawakawo futi ipapo. Iwo ana sekuru kuuya chaiko watouye futi. Watouye futi pamba? Ndongouya paitwa mafunction chii, ndopa ndongouya.
Alright. Ndiri kuchengeta pamba ipapo. Ndimi uri kutochengeta pamba ipapo. Alright. Saka mbuya waning'ina wawo wese wakashayika futi? Mbuya hanzvadzi yavo iri kwamureva, hanzvadzi yavo iwombe. Okay. Mukoma wavo akashaya, munina wavo akashaya. Mbuya vangu vari vekuMalawi. Okay. Saka kuMalawi ndo kune hama dzavo dzimwe dzacho. Saka mbuya pawakashayika apa menge makushanda here menge musati? Ndanda kushanda. Okay. Ndanda kushanda mumapurasi. Alright. Saka pane chamakazomboitirawo here kunana sekuru kana kuti menge makubatawo here tumari kuti kungotenda kuna mbuya kuti ino anonzi maredzwa yekuti makaita basa makandichengete? Chandakakwanisa kuita ndikuti ambuya ndakangotengera kumbezi kune matendisi emazambia. Saka pazviri muprocess kuti ndikatsvaga mari ndonoona sekuru wekwamureva. Exactly. Then ndokana iri mombe ndowapa mombe, kana dziri mbudzi ndowapa mbudzi. Saka munenge makutobvunza sekuru kuti panodiwa chii. Ndizvozvo ndozvitori muprocess. Okay. Aiwa, izvozvo zvakakosha. Kunyange gogo wakafa iwo sekuru waripo iwawo. Wanongopirawo pachiwanhu, hamene zvinongoitwa chiwanhu. Wanongopira kuti mwana uya watakarera uya ari kuti zvakati. Kana iwo sekuru wakadya mari yacho ndigogo watodini? Wanenge vatodya. Aiwa, tinotenda Mwari ari mubatsiri pakati pedu. Zvinogona kuita zvakanaka. Aiwa, hazvina chakaipa. Ndinoda kuti ndingonzwa zvangu kuti zvinhu zviri kufamba sei kusvika pari zvino. Okay. Alright. Womati mane gore muine mudzimai wenyu? Hatisati rasvika? Hasati ranyasosvika zvakasara nda kunosvika. Okay. Alright. Saka makambofambawo here kana kumaprofita muchida kumboedza kubvunzwa kunzwisisawo kuti baba wapenyu here kana kuti wakashayika? Tikambofamba kudhara. Vachingoti baba wenyu wapenyu vachauya, baba wenyu wapenyu vachava ndo tsanangudzo dzataipiwa. Alright. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi hapana munhu ari kuya. Alright. Vamwe vachimboti vakafa, vamwe vachimboti vapenyu. Saka panonetsa. Saka maprofita makatombofamba akawanda anotodarika kana 3, 4, 5? Kutopfuura. Kutopfuura because ambuya ndo vaionza kufamba neni ndiri chiri mudiki. Vachifamba neni chinzwawo kuti wachiti kandai matombo vanouya kadaiso. Nanzi kandai matombo pai? Vaiti kandai matombo side vaipawo. Kandai matombo side rakati. Okay. Zita ramudaro wako. Then vanouya. Saka taingodaro chingodaro hasa hapana zvakaitika. Saka gogo wengu atori newawariro yekutoti dai baba wawanikawo? Ndizvozvo ndo pane chishuwo chavo. Asi wakazongoshayikawo gogo? Wakazongokumidza kushaya. Pazvine effort wakaradza effort yakawanda because kana kutoresa mabhete wakasaunotesa bhete vachishandisa senime kwavo. Okay. Saka ndiende kuchikoro vachimira neni pakawandisa. Sure. Saka ndiri pandiri nhasi pano. Ndigogo ivavo? Ndigogo ivavo. Alright. Tinotenda hedu Mwari kuti nguva inozongokwana but handizvo zvatinenge tichidi hedu. Zvatinenge tichitarisira because gogo ivavo vaigona kunge vaine information yakati yakati kwane yataikwanisa kubvunza wakatiudza tikaziva. Asi anyway zvina mhosva. Tichambozamawo tomboisawo pamhepo tombonzwa mhuri yeZimbabwe kuti hawakwanisi here kutibatsirawo kuti wangakwanise kuziva munhu anonzi tatichi ndiani senemu? Alexander Moza. Alright. Saka so pane vamwe vanhu vanogona kunzwa information kana vanoda kukubatai. Makasununguka here kusiya phone number dzenyu panapa? Ndakasununguka. Alright. Namba dzenyu dzinoti chii? 077 53 44352. Right. Dzokorodzai futi. 077 53 44352. Alright. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndo nyaya yatinge tinayo nhasi pachirongwa chedu, mwana anoda kuziva dzinza rake. Mamwe machallenge atiri kusangana nawo iyayo ekuti tinenge tisina information yakakwana yekuti mbozi mwana kana achinge akasiwa ari mudiki pane paanotaurirwa achigumira. Haazonyatsi kuziva kuti zvinhu zvakamira sei, zvakaita sei. Asi tinotenda kuti
kana muchinge muri ikoko tibatsireiwo kuti munhu anonzi Alexander Muza munomuziwawo here, kana muchinge muchimuziwa, kana hama dzake kana vakoma vaning'ina Alexander Muza. Kutaura kwandiri kuita panapa, ndine mukomana wake, ndine mwana wake atokura akatoroora wane kuma 30 something years, saka achishuwo nemwoyo wake anodawo kuziva dzinza rake. Amai hakusina, baba hakusina, handimuri kuzviona. Saka munhu atonherera, nherera isina kuona baba. Amai zviri nani ari kutoziva kuti amai vakashayika. Ko kana baba wacho vachinge vakashayika, mwana ngaaone kana guwa rababa wake. Mwanangu baba wako wakaradzikwa apawo, ndo wainzi Alexander Muza, iri zita rakanyorwa apa iri. Mwana oisawo maruva pamusoro peguwa rababa wake. Zvinhu zvinogara zvichidzimba zvichidya mwoyo zvakanyanya. Kana kuti dai wenge uriwe unonzwawo sei zvinhu zvinorwadza. Kana tauyawo panapa muri yeZimbabwe kuda kutsvagwa kubatsirwa nemi, kuti tibatsirei kana muchiziya motiudzawo information. Phone number ndo dzasiya, isisu munogonawo kutibata zvakare panhamba dzedu dzinoti 0773 178 338 0773 178 338 kana kuti 0774 145 202 0774 145 202. Munokwanisa kutibata ipapo motiudzawo kuti wekwaMuza munowaziwawo here, uye toita sei kuti tikwanise kusvika ikoko tinzwawo information izere kuti munhu anonzi Alexander Muza munomuziva here. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai, rambai muinezo. So une mashoko here mairi matatu ekugumisira auri kufungidzira kuti wasiya auri kuda kuudza muri yeZimbabwe risati tabva pana? Mashoko andinosiya ndekuti dai ndangozivawo family yangu. Ndo chishuwo changu, dai ndazivawo family yangu. Okay. Zvangu zvavanotifambira zvakanaka. Ichokwadi. Alright, aiwa, tinotenda aiwa, hapana chakaipa. Tinodaira kuti muri yeZimbabwe vanogona kutibatsira, Mwari akatungamira tinogona kuiwana. Sidai tange takwanisa futi kuwana imwe information ine udzamu, asi hazvina mhosva, tombofamba neiyoyo yamatisira iyoyo. Right, muri yeZimbabwe ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. So thank you very much mazvita. Nyaya yedu ndiyoyo, mwana anoda kuziva dzinza rake. Ndiri kunyanya kusiyira zvakare message ino kunana amai, kunana mama. Kana mwana achinge auya achiti ndiratidzewo kune dzinza rangu, musanyanye kuomesa mwoyo kuti haufaniri kuziva kuna baba wako, haufaniri kuziva kune dzinza rako. Zvinokupa maproblem mukurarama, uye zvakare zvinopa matambudziko kune mwana. Mwana ikodzero yake yekuzivawo kuti dzinza rangu nderipi. Vazhinji vane tarisiro yekuti mwana akaziva dzinza rake akutowatiza amai vakamurera, akuenda kuna baba. Handizvo. Pamwe pacho kungoziva, hakuna munhu anozoita ukama nemunhu asina kuchengetwa naye. Anongoziva kuti ava ndo baba vangu. Pamwe pacho zvamakanetsana imimi baba naamai, mwana yenga asipo, mwana hazvizivi. Saka dambudziko remwana kungomuudza kuti baba wako ndinhingi, waibva kwakati, zvakakosha. So thank you very much muri yeZimbabwe, tokutendai, ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Maita basa.